imba sei mumunhu sezvo body yangu iri temple. Zviri kureva kuti dhimoni rikapinda mumunhu rinotanga kugadzira anonzi mathinking patterns. Nekuti chinoitika vanhu vasidzidza psychology vanokuudza kuti izvo munhu akamuka na 6 o'clock every day for 21 days it becomes a habit. Chero pasina alarm anomuka na 6. Zviri kureva kuti adevelopa a thinking pattern. Saka mweya wetsvina ukapinda munhu chaunomhanyira kuita kuti brain dzake dzidaire kuma-demands edhimoni, kuitira kuti kana rikabuda iye anenge ari muautomatic risimo achienda same direction kwaraimuendesa asi iro rabuda because the brain haina kuchinja. Saka kubuda kwaro usinochinja brain hapana zvaita. Because iro tomotirajara munhu kuti abe pencil, it has become a habit because anoramba achidaro pastor andilombozi ndikamboona kuine bhilo patebhuru yaenda kutsinzina kwevanhu yaenda pastor handitombochidawo nenyu yaenda. Hello somebody. Yes. Kusvikira deliverance okay ngatimdzingai demon buda mweya wekuba waenda. But iye akasvika so patebhuru demon rabuda bhilo irapa brain because yajaira automatically kungojongola nesamo anogona kutozviita risimo because radevelopa a thinking pattern. Ragara umu 6 years munhu mamwe atokura naye. Yes. So yet the right state of mind after deliverance. Hallelujah. Vanhu vakawanda vazvikwanisa kuona imira kuti hainorasa vano. It's a conference that God wants to do a great wave of the Holy Ghost. But ukajaira takatomboita imwe last year uchaona kuti kuna umwe anotobuda chinda ropafadzo unobuda drugs. Why? Because chasiyanisa i-expectation. Saka chinogona pataikura tiri munhamo Satani aitichaidza kuti tidaire kwairi kuita kuti kana zvinhu zvikazobhamba uchida kubudirira, you will not mind. You say yes, thank you, sir. You say it is normal. Yes. Because wakajaitwa imwe life isiri yakarongwa naMwari. But tonight ndinenge ninharo iri pana. Arikuti panogona kuitika a great disturbance for a great manifestation. Pana zvienda here pana? Hello? Ukasakwanisa msangano uno kuita break out by your mind. Unogona kupera mhepo ichifamba nending ichi vanhu vachipera munhungwana mweamutene unogona kudzokera wada into the same situation. Bible rinoti Jesu akapinda Jericho akabuda Jericho. Ipapo kupinda kwake nekubuda kwake aichaka kutenda akashaya. Akutoenda ndo pakazoshedza Bartimaeus. Zviro akapinda akatopfura Bartimaeus. Mumwe munhu aripana apana but zvinomboita sei? Ane maziso Jesu naBartimaeus ndiani? But Jesu sei asiri kuona nini? Bosi kune vamwe vanhu vasikade kuuya kupreya munhu washe. Chavanogona kuti Mwari unonzwa kuchema kwangu. Nei, ini ndoshupika naye mugodha. Kana Mwari achifanirwa kunhonga munhu anoshupika kune munhu ari mustreet izvezvi asina mai nababa necellphone ngaatange kunhonga iyeye. But anomirira kuti munhu ari mustreet iyeye ashedze kuti Mwari ndibatsire. Saka kurodza kuprayer meeting chini dambudziko rangu rakawanda. Hapana zvawaita? Hapana? Apatorina. God is not moved by tears but by faith. He that comes to him must believe that he is the rewarder of them that diligently seek him. But in those who notice what you want African movie, when I'm a suka chichema. Our week intercession, Ushita Rokumba, nothing.
each. Unoboza kuti kune vanhu vari mentally strong but physically weak. Koita vanhu vari physically strong but mentally weak. Koita vanhu vari physically strong, mentally strong but spiritually weak. Dai Elijah akanga ari munhu ari weak. Akadai sinonamata 7 times. Mvura yaodzwa naMwari kuti chanaka. Mwari mataura. Asi izvo zvakogara tavekude. Mwari vataura nhasi kuti great well. Hello somebody. Zvinoenda pakuti Mwari vataura great well. Hainaye kusvika munhu aita follow up in the spirit to pray it out. Yes. Ndinokuziva pana. Aripo vana vari kuti munhu wamwari usiku unofanogona kuita great step. Manheru akatodai wena. Iyayaya asinokuita lightning kuratidza kuti Mwari unogona kushanda. Zvinoitika pano pagotekwa rinei. Revival yatanga. Ndinokuziva pana. Unotanga kudai. Great steps. Zvoda kuti shangarira munhu kuita make up your mind. Jesu naBartimaeus, Jesu anomupfuura achipinda muJeriko. Kechi 2 anotomudarika akutoenda. Bhaibheri rinoti Bartimaeus akabvunza muchinda apfuura panapa ndiani? Zvikanzi ndiye uya wokurapa malipa. Vaiva neleprosi yakapera. Zvikanzi ndiye uya wokusumudza we38 years. Zvikanzi wati kudii? Zvikanzi ndiye uya wakawepa wedding yeKana. Zvikanzi ndiye aichata. Zvikanzi iye haachate neArava, anochata nevatsvene vake. Zvikanzi neniwo Jesus have mercy. Nekuti Bhaibheri rinoti to as many as believe in him he gives them power to be called the children of God. Maturi, zvikanzi ndiye uyu wokudzinga mata madhimoni. Zvikanzi ndiye kanzi ndakumusheedza. Zvikanzi Bartimaeus chinyarara because paari pacho kumeditata. Zvikanzi Jesu haakakumirira kuti mamiriro ekunzi ave right. Don't wait for a right situation for a breakthrough. Usamirira kwachena kuti zviitike. Anytime, any hour, God can do it for you. Asheda Bartimaeus zikazi kuya Jesu manje Jesu ndiye wese manje. Iye aende kune bofu. Bofu unotsvaga weirega handiwe. Asheda because akati uye in faith. Yes. Because chinhu chinonzi bofu. Bofu rinokura richiudzwa ma-instructions. Turn left rotate. Turn right rotate. Saka yari riti kama. It's very easy because rajara kudzwa ma-instructions. Rinobva rauya. Uruda kundikuitirei? Hello somebody. Achirapwa kudaro zvinonzi wakabva warasa jaketi rake rekupe manharo. Zvinoti upofu wakaunza kubhega. Mafoiro ako mates hauna kuziva kuti kachazoafekta kubata kwako mari mberi. Hello somebody. Mafoiro ako English hauna kuziva kuti achazokukosta pabhadzao dokumberi. Matadziro ako kuzotora mapepe muno hauzoziva kuti pamberi apa anozvika sei. But izvozvo ndo zvataringa panapa. The great steps for a greater manifestation. Mboti yakayaka ndichipedza. Ndinarumidza iri pano. Ndinarumidza iri pano. Ndinababa ndikanamata nawo 2 weeks ago. Chakaitika ndechekuti kubasa kwavo havabvumidzwi kushanda rimwe basa. Vozi vanotorenofita kubasa kwavo. Saka zvinonzi nai mungonogara muchikotambira pati makagara. But he said regai kuita peace jobs. Vanhu vekubasa vanogona kusaziva.
zvinoita Satan ndobva vatogwa mupikicha. Vanhu mazuva ano vakatora pikicha izvezvi zvitatova mhino kuAmerica. Izvezvi tiri panapa. Kuna mumwe munhu anenge atori neWhatsApp itori Canada straight. Hello somebody. Takamira pano nemicrophone. Tatova kuJamaica. Hello? Yes. Hey. Ndobva vatorwa picture yaiya. Vanhu vanoradzana. Umwe ndobva yakatega paFacebook. Ndobva boss abva aiona. Iwe tsamba ndokunyongwa. Vanhu vayaive for dismissal. Ndokundifonera. Munhu washe pavari kundifonera apa. Havasi kufona ndiri mubreya. Amene zvamwana chinoita kwangu. I don't know what I was doing when I was in the library. So I think I was in the library. Ku university. Ndokufonera apinda padoo nangopinda muoffice ndikati don't worry. Zvinoita. Then the word of the Lord dropped in my spirit. She can tell him that I'll show him grace. Ndikati baba ndikunzwa kuti grace. Ndobva anozotoka namadana anesangana munhu wacho. Uchipedza kudaro anokutisana futi. Vachidaro ndobva ndasenderwa futi picture yetsamba yekuratidza kuti vari kudismisswa nemandi. Kana usiri strong sei kunogona kuti bye grace panando kutamba pano. Andichinja message. Tamba kwei. Hello somebody. Mande yeti svika zvitopinda muoffice zvikanza muri pana. Ndabvunza zvikanza muna nyaya vai pana. Jesus. Great descendants for a great cause. Unapona yako wewe ndio zinenaro ndakapona. Hapana munhu akashuphika seni pana. Pamese muri pana. I